say? How are you people? Please say, guys. You say, you say, muri boy. Haiko zvinezvi ndadzoka manje kumalive. Dzoka kumalive papasina mura mushe guys. Muri boy. Hi people, I missed you so much. Lotando, oh my god. Lotando, I miss you. Lee, Mimi, how you? Miss you. Child One Chief, how you? Miss Yiti, Shinaka Tracy, Precious Wanika, Noxu, blah blah. How are you? Faith and long time, guys. I missed you so much. Saka ndati aiwa rega nditange kurova malive haiko zvinhu zvinoenda kunyatsa kurova manje because Chris network yangu yodotanga kuonera paishodii muri boy here guys no mistake ever. Oh Mijamba, how are you? Really say muri boy here kwamuri kwese guys. Ndandarova kumalive pampakaipa guys panga pasina kutombundira mushe but kuti naMwari dzoka nawo. Messi Masara uri sei uri boy here guys. Nechizangudakutenderera sete Tatenda Chinori, how are you? I'm good and you? How is the lockdown treating you guys? Nginithanda nonke ngothando lukhalayo. Otilia Makahazi, how are you? Oh, Auntie, hello, Shema, first time to be here. Okay, welcome. Veronica Matabiro, how are you? Vero, long time. Tione zvandida kuita pano. Sheroni Gatawa uri sei? Nature Manyara Manjeya Satenda Chinori Sheroni Gatawa Enyabefa. Oh my god, how are you? Olivia Zinyoni, I missed you too, guys. Baba sangu ya moshi, kubvumira zvemalive even mavideos angada ndichita maitona kuti anga asitenzekana na face. The situation was unsituationable. Simukai, how are you? But I'm back now. I hope that situation yakamboitika pamashure apa haitike zvakare prayer but everything seems to be okay. As far as I'm talking to you, that's what I can say. Saka muri sei guys, ndine mastory times ndine mastories hopo but let me figure out kuti when I'm telling the stories definitely pane zvimwe zvekuti the causes of my absentia mamwe acho hazvizoiti kuti ndiite sei ndinge ndichitaura maona manje saka ndichangopika kuti ndondosarudza which ones. Pane mamwe anga ari very interesting kwandiri considering what was happening kuti zvanga zviri said but then at the same time kune zvimwe zvinhu zvanga zviri interesting zvinoitoseka kuti oh senge for example
yekukumbira kwandakaita toilet panyika Great Point imi anenge akakiwa neuyu mani sinachoni ndikada kumanyimwa so maki aya haimi pamba kaipa lesi neimwe yekuti pataifamba nako pane zvimwe zhira dzekuti why maona manje this situation, it was like a situation yekuti nyange dai zvanga zvaita sei nekuita sei pasina option, but I was supposed to be there patime yacho, but ndotenda Mwari zvakaita sei zvinhu zvakazoita best saka ndo zvandokwasangotaura for the meantime. Estimator, how are you guys? I missed you so much. Let's see. Saka ndambise link ndibona kuti tomboedha 1 or 2 people here timbotitaurei tinonzwa kuti muri seiwo kwamuri. Inini lockdown yangu for the past 2 weeks yanga isina kumira zvakanaka zvachose yanga isina kumira mushe, but tongotenda Mwari. Unoona kuti skin yabva yatochinjawo, panga pakaipa panga pakaoma zvisingaboiti, but anyway I'm back again. Panga pasingaiti itotaura kuyekera, but considering zvangu kuti situation yandandiri iyoyo kana kuti yatatiri as a family, it was sad. Pane zvinhu zvandakaobserva pakufamba kwandakaita ipapo kuti kune mamwe maplaces ari kuobserva lockdown zvisingaite. Patakadarika napo wanga usingaoni kana nhunzi inoti wanga usingaioni. Ndo chimwe chinhu chandakatinotisa ichocho. I don't know kuti is it because of kuti small cities kana kuti chii. Also panzira, what I discovered ndezvekuti mapurisa anenge akazara munzira, and they want to see the reason why you are moving from one place to another. Roadblocks ndofunga ndakasangana nawo kuenda nekudzoka tichitarisa zvedu from here, obviously kubuda uchidaiwo so zvakaita seizvozvo kusvika wapinda patogeti hatingatonoona mapurisa, but soon after wakuenda mberi unosangana nawo anenge ariko ikoko. Unenge uchifanira kuprodusa kuti sei uri kufamba panguva iyoyo. Like I said, my own personal situation yaititendera kuti tinge tichifamba, although nyange ndanga ndisingadiwo kuti ndinge tichifamba, but we could not avoid that situation. Saka nezvimwe zvekuti kuti chandakaobserva kuti ndechekuti muchivhu munofunga mune maroadblocks kana 3 or 2 or 3 nokuti uchibvapo uchibvapo ende havajaidzi, vanenge variti vanoti how are you, good morning, kana kuti vakati makukasise, my name is Constable Ngingi. That introduction yaindimondinakidza pese pavaitaura zvangu, my name is Constable Ngingi. Vototukundiwa kamba ndokwanza kuti pakati mobudisa. Kana musinawo handizozivi kuti vanga vasina tsamba dzekuti vange vachifambisa panguva iyi zvaifamba sei, I don't know. But pandakangoonawo ndaingoonawo vamwe vachiiswa pasaidhi ndo zvandakanotisa. Then kuna mabhuku muya vanenge varimo zvakare aripo, ndakaona 1 or 2. Nekumwe kwokuti kubva wabva kwese uku kuzopinda manyika handi kureva nhema. Roadblock before mapepa kudaunda manyika ka roadblock riri serious iroro, haudariki zvekudero kuti uchindepi vanotoda mwadi ende havatomboiti zvekuseka. Then vanoverenga in details. That's what I actually experienced. Kwete kuti zvemwe munhu handizozivi vamwe vanhu vane masituations avo akamira sei. Saka ndozvezvimwe zvinhu zvandakaita sei zvandakanotisa zvangu izvozvo. Kana ungori nemapepa achoni akakwana, votobvunza taibvunza zvakare maID, kuti produce maID zvakare. Ndozvezvimwe zvinhu zvandinoti ndakasangana nazvo izvozvo. Kuzotiwo manyika, but chandakanotisa kuti manyika machoni
patakazonge ndakundodzokera kuti mumwe musiwo tisina kutsvaga takaitsvaga zvachoni ndakanasa kuti 3 o'clock exactly kana ungori pazhe uri pazhe hauchapindi unopinda muitei paya painzi pipipipi mazibhazi machii hakuna kune pasita kana chinhu kana hauoni chinhu unonge ungori neimwe nechimoto chakangopaka ungomirawo zvachoni. That's what I saw. Handizozivi kana kuti pamwe pane zvaizoitika pamwe ndisiri manyika imomo kana kuti kwete, but ndo zvandakanotisa izvozvo. Right, ndabva ndafunga this other car yatakasangana nayo ndichangobatanidza zvangu katipi kachoni zvangu zvimwe ndati handikwanisa kutaura ndichangotaurawo zveinteresting zvandakadiscover. Pane patakati tichisvika panyika bcause takazoponderwa nevhiri saka ndopandauti zvoni ipapo havajaidzi taponderwa nevhiri takaita almost like hour kuti tizosvika manyika, but situation yatakasangana nayo tasvika manyika like I said kuti vari kuobserva marules and havasi kutoita zvekuseka haudariki. Takasvika manyika mavasangana chimota kana chii kana chibhasikoro chaiti nzenzeri, but tokwidza kudai gwidza redu manje tikaona imwe mota yange yakamira apa. Forgive me, I don't know kuti this car yange iri genuine here kana kuti ingoriwo munhu anga akamirapo aida kuzoenda nekwa aida kuenda kana kuti mota iyi inhave kuti yange isina malights. I have no idea, but andosati chekuti isu takazoona kuti vhiri redu chichaifona chicheka kavhiri yacho ranga raponda tonoti riri right here because pakachaiya mota iya yatapa kudzoka kudai tikati ngatidzokere kune ichi kune malights because kune kumwe kunonzi pabhidza hasizoiti kuti udarike pochi uzoponjerwapo unogona kubudirwa nematsotsi. Tadzoka kudai osome mwana tadzoka kudaro pane imwe mota yange iripo ndikatozodiscover kuti pane mota yatadarika papa mota iya yakangoti ziguru zimota iriwo zvacho tikatadzoka kudai takudzokera kuri kusinobuda kudai so kumusoro mota iya yakangoenda direction yatadaenda nayo ndokutomira guys. Ini ndikati nebrother yangu mota iyi sei yafamba isipatadzoka kudai dziniwi manje ndikati sei yafamba yeienda inde kuti sei yamira payamira ipapo ndiniwi manje. Zvanzaiwa ungoriwo munhu kuda unenge uchitofamba unozosei ukona uchifamba nevanhu vechirume chandakadiscover ndekuti iwo mukadzi unenge uchitaka kufira varume vanozvinyangwe vachizoti pamwe isuspicious kana kuti vachizotisa chipano havarwei kuti zvekudero varume vanongotyora. Ini ndikati hakana munhu kudai tsotsi ndini manje ndikati munhu itsotsi redio isitatorobhiwa kana ndini manje zvikanzi kana muri kutoenda kwarutoendawo zvako. Kwakatanga kunaya apa kwaisvedza tadii paya tafamba mota yanga itenga kuti rasure asi yange isina malights. Tikati mota iri kuti rasure sei isina malights tikati mota iyi iri kutevera but zvaiitaka waizongoona kuti pane zvinhu zvekufamba tisiro tikati sei yabva payanga iri ndokundomira pakona takufamba isu iyo yakufambawo sei iri kufamba uye sei iri kufamba isina malights. Vatakuda munhu wacho nhana malights saka ari kutsvaga munhu anomuvhenekera kuti anga tizoziva sei kuti tachauya pano. Tikati gaizika inandikura nhema kana pane simbi tsvagai simbi papakaipa gaizi apa takakwidza neyekwidza vanhu vanozoziva kwanyika vanozoziva situation yandikuti hane zvayo takabva naye padusting iyo naye munhu yeye naye inarimo mune zimotira kezimiro vedu we tikati isu tainda isu zvikwadatikura nhema kuda atori nevanhu vake tikatika apa anonosvika kugwidza negomo riyariya ndo panonatsa kusvedza vanhu wobva ipapo tandomharongana nevanhu tainda panonetsa pachoni iyo iri kungotevera iri sure memwana nesu haisi kana kutsauka tazosvika pamwe madhibheya tangu kudai uso kuita mazilaiti ari kudai uso ari kuita chimachi kuda ndo mafulashi kuda ndo mahazadzi kuda ndo machiwayo ichitei uso tikati vakomana pamwe ari kutoda navamwe vake vari nemugomo kuti chiuyai takusvika kana vari vanhemewe tikati gaizi isusu panapa ndo patazodzoka pano ende pato patatapanga pasingaiti kuti udzokere sure nokuti iwaifa pari sure pedu saka unodzokera sei sure
iwe kuti uinde mberi kwakusvitsa kune makorongo unopinda mukati megroup ndobva akatanga kuti aiwo mafulashi aita iwayo ndobva isu takasokusvika tamira paya wakangoya akangoti vrum achiti vrum pepe ndekuti pinza achiti pinza wakandosvika ndobva ikamutoberi yairova yakadayo yakaita inonzi horizontal yakati bloka agezi chaita tichagodi isatendera munogomo muno wakavhara kudai so ndakamborohwa nehana musiwo ikafarirwa ndakarohwa nehana uyu wadaiwo dai wativharira wakadaiwo so umwe udya nezimota rake iroro hai tatovharirwa mazvodai tatovharirwa ndini manje ndavhunduka kuti tatovharirwa tavharirwa apa takuda kuchema takatavharirwa hai kanzi kana anambovhara kuti watosvedza inawe kuti wasvedza ndobvaida ndikafuna hazviti hazviiti munhu ungangoti kuti vhuru kuti vhuru mapika kuti vhuru ndakuudzai kare kuti uyu munhu unoda kutaura pano asi hamuna kushiwa watsukudura nemota yake murume uya uri kutedzekana naye udai wazonguruva zipidi memwana chinda apa isame direction yatenda nayo yarova sipidi saka napanga pasiri pangu papo kureva kuti vanhu vacho vakamira mberi saka vanhu ava vaari kuda kuronga naro saka zvinoreva kuti vanoda kunondigarira votisira kana mabhini patinezviri wamanya sei sipidi yakadero zvikanzi wainta vanhu vava vakafotana zvikanzi wainta vanzi wainta kudayo guys let me tell you adapinda saka nomusika akamira panongoperera chiyekero chacho cheshedza ndopanga akapaka ipapo akamira paachitora pafoni guys tikati ndakudza uyu ndiye munhu ari kuenda nesipatikizo akutara pafoni kutoita kuti aiwa vanhu ava ndikutoona zvichaenda nayo apa nandichagoni tikasaka ini tiita sei pane simbi here kuzozvidhifendi wandiudzai kuti munhu ngena nevanhu vacho ungauye nechibhuyo unotouya nezvimwe zvinhu zvakazikatikana guys isi vanhu taita isu ndobva tadii tamudarika tikati kuti takuta maassumptions ekuzvinyaradza manje kuda wanga achiona girlfriend yake mugomuni kuda pane painokuta girlfriend yake zvikanzi kwete haana malaits ake akati uda kuvhenekerwa ukati nyange mukati uda kuvhenekerwa uye unozva tichaguma atoda kuvhenekerwa zvimeke sense kana achigara manyika saka manyika vacho uchadzokera sei isu takudza kudai tisuyu uchipome mwana akapfeka iroro wekera sukunyutura suku yake iroro saka achizivo kuda kudzinirwa foni nebheki rake kuda bheki rake rinogara kuno mushure kubhomu hatichazivi ndaitira ndimbovi ndakarikangamwa asi patakasvika hapatangana mumwe tikamboudza nyaya yekuti zvinhu pane zimota ranga rachida takangombonyarara because zvasingaiti kuti wedzere stress pamusoro pedzimwe stress dzanga dzitoripo tazoinda ini ndaingofamba ndakatarisa sure hai ndaitoitsvaka kuti iri kuinda nepi because ndaida kuziva kuti koko munhu kana ari kudzitevera ende kwataiteverwa nako kwatoka ini ndandotoryawo mani ndandotorya ende ndanerwuye ndinoona dahwa riri mukati mezhika memwana uyu kuti dahwa ikotiti ndasikakukana kuvhara maziso ndingavhuri ziso because handizozivi apo ingokambokwa stori yekuti apapa panombokuta moto kuti ngandingani munhu wakambokudza stori iyoyo kana kuti panonzi munhu pavaifamba nemota yavo mota yakangoti dzitka tokudzima yadzima havana kuzokwanisa kufamba kusvika kwaedza iwe kufunga kuti saka takutosvika pasi ukurikura ukaposwa urufunga kuti ndopatakuinda panext stop yacho yekurehwa iyoyo ndaiti kana tosvika panzvimbo dzese dzedzekuti ndaimavhara maso kudai kumavhara kudai ndakasata ndaiti kana munhu akataura nendoti aiwa chete ndeiva responsi yangu sadaka ipapo mamwana kuita pamwe patikazomboona maekera iwaya anobuka usiku ari pakati pezvira memwana tikati mazviona here kuti ekero taugwi kuti unosainenge achirika guys tikati njenige notira zvikanzi waita dambudziko zvinane kuti
kuzofamba mangwana acho nekuti usiku hunoneka kwendowapata kune munhu wakazvitika kwamuona madzawo ari mukati menjira yekuwa iye haisi ruti yekuti unenge watotenderera kuti wakutsvake njira yakanaka yekufamba nayo. Apa paunzi unosvika pazvitorofiya paipa unenge wamboudzwa stori yekuti musi taifamba nemukoro tichifamba nemukoro pane zimota rakangoti ngapigana. Istori yawakaudzwa iwowo hausati wambofamba usiku asi munhu wakakudza stori waiti akafamba usiku ndozvakaitika. Apa munhu mukuru wakakuudza stori utanga kuti ndo pataakunodarika napo hakuna imwe haukuna haukwanisi kuenda neimwe wei zvekuti unofana kudarika neikama. Ndakaenda pasi peikera kudai ndikati tinozozviona tave vanhu mberi pakapakaishata tikasvika zvakanaka hazi zvese hazvo zvaitaurwa nevamwe takaona moto chinganga tinana kusangana nawo kudava vangu vakaona asina hangu handa kuona but ingori nhau yekuti unenge nefiye yekuti wakambozviwa kuti pakati pakadai asi handina hangu kusangana nazvo. Tikadii tasvika tikaonana nevataiona navo ndiwo situation yandongotaura kuti zvezvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo. Koita iyoyi yekuti waida kana kupinda kuti panyika ipapa uchida kukumbira ikera because hapana pekutsaukira sikakutokumbira vanhu mapiri kanokikumbira because iro vhiri riya ritatorigadzisa rikazitooma nhama rakatiita ipo paya haina mwana wacho nani ndokutika nai unoivhura sei pano pakuramba akanditarisa akati chindifinyamisizva nai mwana tiripo paikera ndikati ndokumbirawo zvekudzwa kuti mwana chatatiza ndinopa dana mai vacho nene bacheka zvekuti handidi kundiita zvekuti zviye zvekuti handidi nakushata iwe ndo unongotoda basi unototi so utongotsa musoro padivi ndokumbirowozve mai vacho akazobvuma asi vanga watakutoenda ngode ndiyozve zvimwe zvinhu zvandakasangana nazvo hangu panyika izvozvi nemadirwa mani ndakambotomamwawo madirwa zvangu I think it was pretty much nejeni iyoyo yangu yandakaita it might have been said but ndakasanganawo netuma experience twangu twandakasangana natwo ende kungoopusizwa ngoonawo kuti hapana topic nhasi nenge ingoriwo chichatikura tongoti ndinimboupdata zvangu what I came across ndichifambira nyaya dzandakafambirawo think ndizvo zvenyu hapana hapo zvimwe zvandingatoti zviri too special about karwendo kangu kakanga ri kamini rwendo but very tough as well. Mabrothers angu ari bho vese varipo so maybe mangwana chatsvaga topic kuti which topic dai zvaibvira kuita too deep but I can't do that hazviiti kana ngotaurawo zvimwe zvezvinhu chii chimwe futi chandingataura right nhandatokangamwa pai zvinhu zvakandigwadza chokuti shopi yacho dai ndakaiziva handizoti inonzi chii but kuzasi kunenge kuri pamutema kweguru opposite ikoko kune imwe shopi iripo veduwe saka vanhu vakatenga vanhu ndakadzoka vanhu vakatenga chingwa 10 loaves kunosvika kudai hanhu hanazviona kunosvika maloaf ese ane mamolds ungachadzoka nawo haachadzokeki nawo mai mwana ose anga ane mamolds veduwe ndikati veduwe saka kungotenga mamolds here chibwa chacho sakasingachatomboiti I think that was my worst experience yekuti taka munhu akabvisa mari about 10 ndingoti about close to 9 to 10 US dollars but wozvosvika kumboona chingwa chaicha chese pakati kuzhiopa vanhu vanga vasingazvioni pari kunovhura kudai nemumasaidi ando parikangoona chingwa chacho anga chine mamodzi chete. That was my worst experience yandingatotaura kuti nepanyika iyoyo but like I said kunyasobata situation yangu yanga isingaiti kuti ndinge ndisingaende kumusha uku ndo zvandongokwanisa kutaura. I can't say my details but that's what I can say. Saka nika experience kangu kikachoeka diki kaka ndo kandokasangota sekungotaura nekungotiwo matogeti akazara ariko ende havasi kutombojaidza
you must have a valid reason yekuti why are you traveling. Zvingoitwa muno marare pamaybe takubuda uko pamwe vanombozvionesei reason why you are moving from one town to another town as well. Ndo zvandokwanisa kutaura izvozvo. Yeah, that's pretty much it. Kastori kangu ikaka kune tumachit chat. Handina hangu zvinhu zvakawanda zvekutaura about izvozvo, but ndangototi ngatoni ndimboedha ndisendii ndichiona apa. Moshandei zvise yanzi yeah, very true. Handikunyemba dai vakatiudza chingwa chacho chagarisa, I think taigonoita sei, taigona maybe vanhu vaizotenga chingwa chakati saka chingwa chese chachakaora chese zvacho chachakaora, nekuti kwandataura matozwa kuti kunenge kutori kure nekwanyika kwatogara kwacho kune pane mufambo, even nemuchiinda kana nemota it's about 2 hours kubva kwanyika kuenda kumba kure. Plus road dzacho hadzinanyatsoti kwesere kunyatsonaka. Ndaisa linki panoda kupinda zvavo ancase vamwe vazhinji vangachauti naisenaripi tomboziraekera vanhu kemba ndatagwa nekuputidza moto vedu pamba panga pakaipa zvisingaiti, but anyway takuoka mani haiko zvinezvi ndiri maruva everyday my life zvichimbotonzwawo nyaya uchindiudzawo nyaya kuti kuri sei kwamuri ikoko, what was your experience nezvamuri duno ndiri kumaona Veronica, handisiziva kuti sei usiri kuona ini, ndizivise usiri kuona nendise futi lingi yacho. Nhasi ndakasira kuita live because ndinoda kumboti zororei because paishandwa. Right, ndaona someone maybe mangwana I will tell you about. Tasha. Yes, Shera. Zirizei. Tasha. Ndiri bokuri sei kona sister Shero. Kuri nane shamwari izvozvi zvanane zvazvo. Zvabo. Nane kuri seiko. Kuri nane hako Tanzania yomvura iveduwe. Vakutobhuwa. Handina nai. Ndakagwadziwa chaiko. Ndakaradziwa. Uriko. Hapana shuwa. Mumbo enjoy. Mumbo enjoy. Ndakaona mapai. Hanzi kutoda dzamara shuwa tenchifane kuseka sei handinakigwa zingaiti tinokwanisa kubuda nesomething here aiwa itai zvinoita something tinokandawo tomorrow because apa vadambo kwaifambwa saka pane nzvimbo nezokuti waiti ukafamba unombodzaka wozondokwira mota mberi yowe hapakaipa rodhi dzacho so hosi nekunaya uko wadzimboita rodhi dzacho nekunaya zeti ko mukuenda kubasa here ya zviri kuzamika zviri kuzama hazvofanani taifanira kunge takaita kapunishment kedu nana washi keke kuti washi neni takaluza hatinakwanisa ukaita ngakaite tikaone it was just too peak waona
saka hapana munhu akasaona time yacho yekuti tigare pasi tangausana tumasaga twedu netuhembe papa pasingatomboite takatombozvidzisimisa tikatozozviona pamberi apo. Aiwa, itai muite punishment tinakirwe isu. Toita tiregi, aiwa totoziva tisingotozviziva toita usina kana dhirama chaiyo takatombomisa zvasingaite. Aiwa, kana situation isingabvumi ayo zvozoda zvabho zvinhu zvasettled. Zvabho hanzi isina motion. Right, vari seiko. Hanzi maybe wakaenda kwakazowana tsamba. aiwa umijambengese ngori situation iyoyo. Hadaina mai vake. takazongoitawo tushomawo totikangoitawo zvakati zvaanani watakangorova tumadhirama tudiki diki katatu tikanda maybe mangwana ndokanda zorova mangwana. Aiwa, kandai tione ngaimbonoti pane mwana ukwanisa kupinda here. Alright. Bye bye. Okay, iribo. Bye. Bye. Pandingosvika pa35 minutes ndobva ndakata zvangu. Hanzi naBarbara Musaka, hi Sasha, Diana Pute Uisei, Omijamba. So yeah, guys, that's basically it for today. Ndandisina hangu zvakawanda zvekutaura, but ndaida kuti Uisei and I'm back. Ndizvo zvandokwanisa kutaura, guys. Muninamatawo. Guys, muzoninamatirawo kwamune muri ikoko. For good health and also zvakasiyana siyana maona manje ndingoblesiwo muchinamatirawo nadzai yenyu. Iti guys, nini ndokuona ini. I will see you tomorrow. I will try by all means kuti ndinge ndichita live every day. Let me just say goodbye and good night, everyone. Bye bye.